Yo M.O.D. Yo pan Alizaka chimwe chidestroy ingana kakuza siyana navo maitakudzwa ende murume wavo musoja ukata ndina basa nazvo ndikadana nane mukadzi wa landlord ndenge ndisisiriroja ndaikunzwa hangu uchiti maitakudzwa musandikwidzirei zwi ndikwidzirei sketi ndikati pamwe une zheti manje nhasi warohwa mazimba maekshona zvese nevet sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so apa muviri watonhora kunge mvura yemudhemu wazvonaka kuti mambama anogutsa ende anofufutira kunge mabura ane jem apa fesi yangova dzemdzem fesi yazara ma-xx nema-y-squared kunge mets dziya dzemafomula chero pakurohwa silabhasi rakachinja kwatova ne-new curricula sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so walumila fesi yazvimba saka toita sei tokutova nemvura inopisa here kana kuti unoda iya inotonhorera taura tinze kana uchida iya inotonhorera ewe auzvipano sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so apa muviri watonhora kunge mvura yemudhemu wazvonaka kuti mambama anogutsa ende anofufutira kunge mabura ane jem apa fesi yangova dzemdzem fesi yazara ma-xx nema-y-squared kunge mets dziya dzemafomula chero pakurohwa silabhasi rakachinja kwatova ne-new curricula sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so sati nyaudze-Lawkeys sati nyangadze ndakakuudza vakadzi vevanhu ava lume ukati ndinoluma saka manje walumila so baba na my lord yo M.O.D yo Alem Zakaria chimwe chidestroyer na naya watch yo big up Scream Sounds Entertainment ndaenda auzvipano